kutaura kwani kwaita makamba wile nakaira sipena nakiziyami vela iba vanzi varepana kweziukwa varepana arinani zvivarepana akarepa mbuya yavo ari pamaive panexi vakasvika pana pamaivo kuma12 usiku vatori noumwewo murume vakadhakwa veitodhakwa man andada vasomukirei avarepera kupi zvino avarepera pai mumba mavo ndosistimu ravo maivo wo vakapiwa mari shoma mai ava wo vakanoripota ndarepiwa vakura sei vaya moja yainda iri timbovaona mai chiuraiwa nyaya yazara kudai muri mwacho mukurera varipo wakatoita kamunigeria kumuningira nomupeji zvakumuningira kudai tori kuti asi vanotobhuya rodhiro resheri vanotobhuya akudhaya vane neshoma vachidanana vachidana imari saka wanyima mari akatibeko ripoti kango kutimanda mari yake zvakanaka ngonoita apusa ndakanyima mari yangu upuwa mari ode kutaura kuti pai ndakarepiwa shuwa saka vari kuti kudindadaira zvangu zvotondirwadzwa vanhu vazhinji vanotosvika pana veibvunza ngenyaya yakomenti hatisweri 3 days kana 2 days pasina wabvunza kuti komenti uri pari that's why mazwa ndati ndandikoni kurwira komenti ngo ndogona kuzomufira situation vachinja vawanda kana pane waivafurira so vakazouya next ngatitika vakazouya next ndati muzosevha pamini video iningoti ndazoshandisa angu maoko nendura handisiyi unofema kuti tizoema mukoti ngoti ukazondidaira nyaya chinenge yakakura ndatoambana ndatorwatsiwa ndatopedza ngezvako ndinotouraya titopedza ngezvako so ndozvo ndoda kuti titenderane kuti panapa vona avapo kuisa masignecha avo tatenderana ngemwana iyi situation yedu tega panapa tiri zvamuri vandaunourana nemishonga havaikoni mishonga pamwe vp yatakasiya weichakadini kambo kutosvika tinogona kutemana ndizvozvo muri raitiri kwandiri ndinangaona zvakaipa bhosi vakapotera vakatiri havana kukangasa bhosi vakapotera nai comment section saka mi muri kuona sei nyaya muri kuti poitwa sei comment section muri kuti poitwa sei mimi time tiverenga macomments vanhu vari kuti kudii tihwisise nyaya iyi tiito may forward guys sedare toita sei comment yakauya pana pane irakonhiwa mberika nekuchengetwa saka toita sei guys senyaya baba comment muri kuvanzwa mai va comment muri kuvanzwa ini muri kundinzwa muri kuti chii toita sei hanzi chiba mimi toita sei hanzi ndingodzorai hasha bijana baba comfort ndizore haja bijana ndozviripo ndizviripa ndidezi ndine muri padhuze mufambe zvakanaka muchinzwanana ndamakazari hanzi mwana kadzoke ngavatore mwana zviri pamutemo hanzi we need our boy back hanzi we need our boy back mwana ngadzoke mwana ngadzoke asi vasazoya kuti padai so unenge uya nemwana wane kodzero dzokuti usaina papolice station zvaifaudai zvakasaina dhuru mobaona kuti asvika nemwana vasvika taakuchitwarana toenda kupolice station totodai kuchidai kususha dai ngepani pochisainwa kuti isusu zvatoda pamwana ngezvakati ouyawo munhu dai kwasara 1 week mberi tiri kubika doro rababa wamwana
munogona here kuve muripo kana kuti tora here mwana toenda naye totembirana tiri pamhatso muturoti chete ini chiro chindakaramba mechondaidzwe muroti mwana unenge wakatamburira mukochi muchidiki haipapo vakatadza nyange ipapo vandobvura nemi vakatadza the way yavakaita nayo haisiriyo vaifanwa kutuma delegation dare rinouya pano antika tosvika votomirawo kujambaya tokumbirawo kusvika mumusha panyaya yemwana titaurirane nenyaya yemwana tiri kukumbirawo kuti mwana aende kunoviga baba vake saka isusu titoyawo nerespect tichitokumbira kwauri nokuti ndiwo unogara nemwana ndiwagara uchigara nemwana gaudhara vaifanwa kuchita nenzira yakanaka vaifanwa kuchita nenzira yakanaka saka apa tochifona kapa tochiisa foni pakati beauty ndipori macrate zvanzi saka ndiana achauya nemwana iye akaenda nemwana akadzoka ari kuinda akandosaka ari kutsvaga asi ari kudzokera kumusha handiti pakafiwa apa vane handizivi chivanhu chacho chinofamba sei but ari kudzokera kumusha kuzi vanhu vekumusha ndo vari kuisa presha tikuda vakati kudii amwe isusu izvo zvaregai timuzobvunza kana tochifona asi izvozvo ngatidai vanhu ava here tikatiti asi amenodai ndoshaisha kuona mundigadzirisewo pamweni kapako chikutindakamira tikaitite kuti vafonere tese tivadaireka tiri palaudispeaker saka poitwa sei because panongoda kuti muvabvu imi mungovaudzwa aiwa ndakati ndichafanira ndiri kwajambaya handi remember mwana achiuya ari kuzosara kwamuri saka they want confirmation yenyu zvechokwadi kuti zvokwadi makadi but baba comfort vane zvari kutaura kai maida kuti zviitwe seimi vanongotaurirwa kuzi uyai nemwana bhozi nishuwa kahasha dzendinadzoka kuti ndingavadaira pafonika kuti ndivaudzokuzvakazoti zvikatika totopedzisira tatovhiringana pafoni chete baba comfort vari imimi mukafona pafoni vakataura vanobuda offside saka ko ivo vakazotaura kuti vakati tinotamba jambo firstly awena why haundumelizi why wera ngibulisile kusakhuluma aya woba ngiyafanisa kirai muntu okariri firstly shapo kwazimo zangu mpeni amuna musinaona chinomukanisa kunana moja lafu kuyani kunana mwakamu unoona zvakawanda vanhu vanotorwa asi ingotodaira iya ndimwana kozi vanogona kudaro veitode kutoti dzakeshe takadai ndobvungwa dzendokatsira kuva nadzo vanhu ava vakanditesta ndikavaona kuti vanhu ava ndikadairana navo ndiri 1 pafoni iproblem ndikasangana navo ndiri 1 iproblem ikazosvika pakuita nguva yekuti ndisangane navo ndiri 1 ikaita problem so muri kupaona ndopendiri kuti ivo vaifawo kuti ka vatotiti vakataura handiti nazisine meli votaura urit tiri kuya nemwana zvaakati kusvikapo hazvina zvandii ndatenderana katiri panapa azvafane munhu kumwana tinabairi ingotaura varuva vaiguru votiza kuenda kumusha kwavo hamundangi kumusha kwavo straight ani munopotera saka ivo vapoterawo unekohwa kuti maiguru vachiri kudai nezvomusha kana kuti havachati uchiri kuda zvemwana here kana uchati munhu wese unopotera kana aita musha because handine varatidza respect nekupotera kwavaita izvo vichero kati tiende kunombanga tiende Saka kuti tangai mane magadzirisana kati vanhu ndozvanoita vanoti mugadzisana mutaurana muzodzoka kutaurana ndochinhu number 1 saka munhu ukaona ipotera andide mutaurana muzoya mutudza kuti mawirirana chino kuti ifamily mate munhu wese ukaona ipotera washambuswa yake kuti vapo kuti nemwana utauya nemwana munotakira pamakasira mbayo ndazopinda pafoni ndozoti kudini kuti ndozosvika nguva kuti ndazopererwa kuti neimwe mubvunzo wekuti munhu achiri kutobvunza ndosvika nguva ndandozobvunza zvozvoite kuti maybe
zvozokabanisa umweni munhu because foni inokona kungoti munhu izvozvo sisimeni vataura kuti zvakawanda kana munayo zvinozotaura mwanani hongu mwana wauya asi hatichadizviya saka apa pafoni apa zvinezvi ndoti kudii pafoni indoda mundidzidzise because ndezvika ndoda kuti takachigara mafoni kuti yamba vati wendi mwana tozogara masota ndozviti avatiwa nemeseji ndazvizwa shoko rasvika daidai ndiri change ndeitaura ndendeda ndizive ndozotizerawo kuti shoko renyu rasvika ndarenza ndakumbirirai nditopenyika vakazonyanya kundibatisa kundipinye foni chaisikupind mwakapfinywe doko riri here msha makira apa kupfinywa foni yacho chaisikupind ndakaokaodarika apa ndipo vanongoti ameni mona wasvika apa ibvunza kuti bhora wacho wakatakasangana uko kumaini ukoko otobvunza apa bhozi vakazogwira mutekisi ndakuona kuti motikari yaiuya nemapasipoti yabva mapende muchikwira mutekisi muzoke kubasa kune vanhu wochiti sisi why sibale yamba ngemabushi ngane why nezvirimo hamuna dzimwe nhamba here dzeainiwane kupretoria yachona because iya isikupinda iyi yakato inenge isingatopima vanondisikana nemagetsi kusaidi nemapretoria jobek saka haisi kutombovhera yapinda zvachose kutongoti ikapinda yokati nhamba imwe ntona ndoyounditipaibho zviri senjeti ndiani ndebheta wagona wanga aripo paitika zveshe ari kupretoria but anovaudza kuti takafona kaikristi we are trying to call panakanga pambae ndipe nhamba dzake ipindanga yes ndiyoyo andiri kufona yapamini wacho yakupinda iyo yakupinda hatisaka akagwisira meseji one vanotamba WhatsApp mukamba verenga mameseji amotonoti ana respect mukati maverenga arimo hallo muri sei vadhube aiwa tiripo ndatombogusira meseji kwhatsapp fone nyanga ichiramba kupinda zvachose ndikafunga kuti magetsi amunosichema nawo ari allright ndauya kwajamba yakunoko ndokwandiri sekutaurana kwatakaita saka ndina jamba yapanapa tanga ndichivapawo zvamakataura muchindiudza ndandichitsawo shoko kwavari saka ivo vari kutotiwo panapa hatina problem like mwana ngauya yake imi mozouya then kana mauya nemwana zve zvakangonaka at least kuti sehama dzemwana chaichaidzo mozosvika panzvimbo tichitaurirana takagara pasi kuitira kuti nokuti iko zvino dzaahama dzasara idzi saka zvezvida kuti muite kana muchitonyorana pasi kana muchikuitira mangwana vakati zvandangovaudzawo zvamakakumbira kuti mwana mukati munokumbirawo mwana kana kuti chii mwana anenge achingoenda vakati obvious nokuti kuhama dzake hapana chakamboipa saka mai comment ndibaba vakomenti vabamini varipo ndimai comment vari padhuze apa handiti hamene kuti mungagona kuti mutaure here chimwe chavangataurana kuti mai comment mutaurewo hamene ndimobamini navo yekuinda nemwana bamini vakomenti hello tirinamuzekuru makati ari sei komenti okay aiwa imi munoite kuuya naye toziya nawo nokuti ngara tagara tisingaziyani chikuru kuziyana
Alright, apana kuipa uti patakazoenda apa nabakoma yakazona zozokirana zvakanaka katano zvinotanga tataurana tawirirana teni kana zvekuti ikoko kwese kumba ikwenga vasingachawairamba wangu kumira kuti inga pasina kuipa chimwe chiri upenyu hwamwana kuti aenderere mberi zvanga ichengeteka zvakanaka chizvozvo aiwa ndizvozvo ndosaka tiri kuti bamnini imimi pamuno mukatora mwana akadzoka kuno ukanditika kuzivana kwakanaka nokuti munhu anga akasiya mwana pano haasisi panditi imi vana bamnini manga musiri kuziva kuti chii zvakanga zvaitika kuti mwana azosiyiwa pano so zvinenge zvakanaka kuti muye muchizivana iva muvazivi vana ava iva vakuzivii kuti muchizivanawo manje kuti okay mwana uya uya wemukoma wedu ari pakati anditika ari kurarama so mutofonawo tichitaura pasina zvaya zvakaitika zvokuti pakusure papaya pakazodhonzwa iyo inenge yakuda kuti muchitaura pachirumewo muchingoti muchionesana kuti munoona paya pakanganisika nokuti patove neukama defect yekuti mwana anenge ari pano imimi nesu neiyoyo kwajamba patove neukama because mwana akanzi arwara indinotofonawo kwamuri free vanotofonerawo inini vari free kuti mwana arwara kuno indinotofonera kuti bamnini uyai kuno kana chiri chivanhu pari kudiwawo imimi veropa rake todii tichionesana andi munoona saka patove neukama network hello network hello network kuita chinyarara hello ndichaita kuti pindiona mukana apa ndikataura navo ndovaudza kuti takaonana takataura navo saka kuti ichitoti auye obva auya mutambira tendozouya naye munenge magona bamnini munenge matogona kuita kuti zviti zvisove zvakanaka-nakawo zvakanaka potove neukama chaiwo watove papa nokuti hatifangi kuti tikonane nezvinhu zvinenge zvakangoitika mbijana inangu handizivi muri mandau so pachindau chenyu mimi nana jambai handiwozivi kuti zvinofamba sei sitongozivi hedu zviri general izvi mai vacho vajambai afuti havasi mutauwo vakazororwawo kumandau asi vachibvawo kusaidzire kwedu kumamidlands saka tesingazozivi kuti pachindau imi mishona yenyu munoifambisa sei toenda tozotungamirirwa necha chatongoziva isusu kukura kwemwana kwakakosha welfare yemwana ndoyatiri kuda chete handimaona kuti mwana akure zvakanaka aendewo kuzvikoro sevamwe vana yapera ndovachafana bheki yapera yatete handi mazviona maona kuti madzoka pana ndichitaura paya mazviona zvana ndichitaura kuti kupotera vachitogara maikafoni maona kuti ndovadzisa nyaya iyi yekuti kwamuri kuti nokuti last time patakaenda hatina kuenda zvakanaka pane zvakanaka saka tatirega tiwi handimaona ndozvadaizama kudza vabakafoni kuti vana va kutopotera kuchishona kwedu vakufona ivo hallo hallo ndofunga kudai yatime yangu yanga yapera mufoni handisi kusiva hallo hatisi network mati matichi hatisi kunzwai hosi inini ndobva kugweru ndogara ndobva kugweru ndokwandogara foni hatichahui manje network muri wegweru futi kupi muri mushurugu mutauni chaivo chaimo aiwa saka mungori padhuze izvezvo muri padhuze network donai mufone futi because network yenyu haisi kubata iri kunetsa donai mufone futi vo vakautama vanhu vakangobva vakanotamatama kanogaragara kwayo ndo kuchipingi gwero hakusi kwavo ondora chindau vaiwa gweru vakangoona ngavangoti ndakugara gweru gwero hatina mandau isu gwero hatina mandau gweru isu havadi kushandisa ndava kushandisa chivhitori chedu kwedu kumakurana midlenzi chirunguka kwedu chirunguko toda iripo ipapo toda iripo ipapo isi kwedu hakuna mandau isu hati wazivi manje munhu uyanokuti kuireketore time kumbonyarara ipinana
ndakatomona pavanhu vese vanga vari ye munhu kwai unonyarara unotogona kutotaura vanhu munhu akanyarara munhu akanyarara munhu ari right munhu akanyarara munhu ari right wakanotambira madugwero vanadugwero kuna nhari peaceful sesi peaceful gwero riye 054 muri here mucomment section akakuda kuti kwaindobva gwero gwero unobva uchipinge mozambiki gwero wakatamireko pamwe mukadzi wake ndiweko pamukadzi wake ndiyeweko obvious ndio unafunzwa wakaramba maini inotoziva naatete wakatorwa pamariro apa wako katomuke fight pamariro wakati mwana tinotora kati njindavane mwana ndinoziya kwamama unenge ena mwana uchaenda kutora mwana kwandakamutora hatina kuudzwa kuti wakaita fight iyi haina kutaura havatauri saka vaida kutora mwana vachinokuda kuita mufudzi wemombe mai aminoti ndiani wekuti ngambogara ipapo ivirira mazuva mwana atete akati isiyei isu sei mwende kuise mwana mudodori sutiri ndakatowana mainini vacho asi no chaizvo chaizvo mwambonasa kuvabvunza kuti tichavhunza musi wachauya pano nemwana iko zvino hatingavhunzi pafoni gwira kutadza kumirira passport saka imbabaga mumire nyaya yekupinyiwa doko rero ndakapinyiwa wakapinyiwa doko rero abakambo ndakapinyiwa doko rero guys ndokuti dokororo kupinyiwa madzimba wakandipinyiwa ndikatosangana naye chero kumba zvinezvi ndanomukiya vakatozoite kuramba ndatovabhira kuti pari kochengetwa dhube nendangenda vakati azvida yabhira kuti kuenda kumba haana kuenda kumba ukandipira saka munhu iyeye kubata ipinyero so inini wainditiazimoti zvingaita rekuti hanzi iwowozi hanzi iwo chiisa mwana mumotikaro saka makaregere kuinde iyoimi kana munhu akakubata idoko rero pinyero asina kuinda iwowo enda mumotikari umu isa mwana mumotikari yezororo iende and then nindodhiraivha iwo ukuperekedza kumba kwako kotora passport ndozorumbirira motikari yezororo but imimi ndemakauzororo waneni chete mwana ariwo muri kudiwa kuri kuda atoenda nemota inenge yayechi namutape musuno yacoment ndatopfuura nepabva wandakabata mwana nditi halo muri seiko muri sei andibva kotora mwana vanyatsokuona iye mutape ushu saka paakapogara patova negiraji kuti isusu takati but vana mutape vachona vese kana akaenda hapana akaenda ndochaicho chinonetsaka wakaende mwanaka from rusava asi ndorwiswa pa20 minutes kuti haugoni kumirira passport rako in 20 minutes asi munhu asina kuchengeta mwana akatogara motikari haana passport ndiye akatotengura mwana kuenda naye kumba wandakachengeta kome havataridze kurepiwere vakayamapa vakamira pano vari havamomai vaya mupolisi feni zviri handii ndo zvambobhuya zvikuda kuzvechida kumari takshop ndo zvambobhuya fani wachida 50 mari yetakshop kuda kuguma kuti mutakshop toro mutesa doro musina license amai nhasi hamulumi tokurekodha imwangoluma tinokusungisai indakati vari kuda vanida kusetegwa trap 1 yekuti havazvipano kungoti ukavasetatemi vakanganzira vanhu vese vane matakshop iya vavaseteka ndaimbototaura kusetera kwadhubeka toseta riri bomba wakaenda bhosi ndiye waitopa feedback yekuti taapakati taapabhodha mameseji eipinda ndi wakaenda bhosi ende ndiye munhu wakashaisha nyaya repukesi vanokuvhima handina kurara kazenzi kumazoroi repukesi vanokuvhima svika vakubata vakatadza neuvata
taimwa doro apa madzimai vakawanda vamwe vakazotopedzisira varepa vakazoenda nevamwe izvozvo kwai vakarepa kuenda mabheri sana nhasi saka tochimirira kuwa kuti uno mwana wacho ari kusununguka tomutumira vanomutumira anogona kuya ega zvoita anouya wakura zvinoita 2 years jainosvika bhodha rakavharwa taitouya nazvo zvimotobatiswa imi vana mai ndibatai mwana mpindi nai saka tochihwa nai maona kuti nai vave relieved ka mazviona kuti nai vatosunungugwa pavatotaura nembwa ende nhasi maona ndine chuni yakachinja ka vautaura zvinhu zvakatonaka chaizvo bosi inini wakanditi kuri zei ndandiende pari andimaona taakusenderai message ka akadokusenderai message mameseji acho pane meseji inoratidzwa kuti kaweitoziva abakamfoti vari sensitive vari sensitive abakamfoti ende maona chero mabakamfoti chayaka taitomboenda nenguva yakunezana itomboti yoyoka zvori kuita izvazvo ndemutaurira wangu chokwadi bhozi ndodakarira kuisa chokwadi takatombondesai ndikasvika pakuda kukwidza sisi vacho sisi wemuziro wamaikamfoti ndikavafonera kumba vanozvisiya vamanja kuti ndomukwidza muye mutori maikamfoti warera vari kuita nerako ndirwadza ndakukwidzai kubva kumba muye kunoko juba akandesa akati owe mbanje dziri kudai imosvute mosvita grade ripi kwenu ya number 1 mota dzokumalawi nyoro chaidzi apedza waipopota apedza kuti handouona ngozve ndikakupa doro unondibhira zvakanaka totobhuya utoti achamisa uchipatara mukadzi zvodai zvopedza zvosaitika asi taitogara tichinesana asi mine zvinodokoriro radi rapona here zvana nenyama ndikaita kuna zvokuti akaita excel unoona something saka wikahle moda kuripwa apa panofa kutoripana padokoriro saka uchima mbudzi nemwana wayo kana kuti ijongo ya mbudzi nemwana wayo zvinoina vheti kunokurasei mbudzi nemwana wayo saka togona kuzotenga ndemene kuti mbudzi dzakona totodzibvunza dziri kuita marei asi teita kudari makwai bhozi zvakazonyanya kupenya mubvudzi usharukwa munhu ndinokuzana vakadherera vari makwai vakadhakwahavauyi ihope dzendero handitozinokuta mwari imwe chendero torapo tazokudhakwa ihope sinzi kubva zoro komunogova sei ani muchazauta mangwana sandei vanhu vasingasatengi vakuinda kugadzira mabasa vachamwika kwaichokwedanyumani vakavata vaikavhota vachitengesa imofira location munomu kwakazara panozuva vanomwa nesande ndozvanozovata mangwana manirusvi vanhu vakabva pano makuseni vekupedzisira mwana pano comfort tambirira mwana tizwe kuti vanoreketa vanobhuya vachiti timanyana general ravera timanyana regaye birionosikadzava ino vakaipa at least tichitaura kuti saka nemadheti zveshe kuya teitotozwa ndimo tichahwana naiye anomakuta ini chimupindura izvi zvakakudarira chipindura ndiye munhu watirikutaura naye ndiye munhu wakaenda nemwana ndiye munhu akasaina mapepa makaenda nawo amunawo asi wakatadza akadari meseji akudara yaiti ndeipi timunaise zvini yeyu yekubatwa doriroyo chimirirai auye nemwana ati mawachiti kwaindikauya nemwana ndozoona kuti ndoyako rini paachauya ndopotochitaura yekubatwa doriroi yembudzi nemwana wayo asi kubataura chokwadi chaiko aini ndonyanya kudakarira kutaura chokwadi kubabhuya chokwadi iri nyaya yamwana zvemene mene unoona chiroka haisi imbwa haisi mbudzi haisi munhu uyu munhu
kubva pa3 weeks uchipfuza wongopesaniswa naye netso pasina bye muona gometiazi changu chidoko wakaita 3-4 days eita akamuka akabvunza kuti iya baba comment baba comment uri kuri waoneka here kwaari ochema mwana mudiki so dzangu dzobuda kudai nazvinezvi taane 21 days vana ava havasati vaziva kuti iya saka comment uchada kudzoka mumaoko mwedu here kana chii chiri kuitika panyaya yacoment nazvinezvi tiri panapa hatina futi chini chero date racoment moziva kuti from today togona kuita 3 weeks or kuita futi kana mwedzi kana mutatu apa vanhu ava zvemene vanofaasi kudzosa kwacho inini pachangu ndaida kuti vanasokuzivawo kuti vandireruzire ngekuti dzose mwana chero mangwani chai utozi watenda yajapa yanga atumirwa kuiswa mubhazi otouya mwana utozive zuva raanogoma totosvikawo weekend yoga tatoone mwana maredzo idzodzo inini chero vasina mare dzokuti vatransfer comment inini ndinokona kutoteere comment pari kana kumutora kuya naye because comment vakamutora akapfeka sezvandiri kana mchiti muda kudatura mwana isinyai sokufonera kababambamina hapana chakaipa voinda mutura mwana wenyu izvozvo inini kuti ndizozvikwirira kozvo ndokona kuzviita ngekumuda kwandinako so ivo kana vaine chido zvokuradzoziva kuti shuwa torere takaita mwana pane vanhu ava hariiti so zvine zvunoka ngekuti vabvuma kuti mwana wo adzoke pa21 days idzi saitasangana navo vaitawo siriyasi pavhiki apa vakasaita siriyasi pavhiki iri vanenge veitiedza vanenge varipo pakutsvaga pfungwa dzedu kuti hatizivi kuti ndinokuudza ichokwadi kana mati mini mari munoburisa tivaudze kuti kwai vhiki rinogadzirirai tiinde tose imi amubvisi mari saka chivapai nguva chivasiyai vauye nenguva yavo nemwana asi kubvaonhasi vakasvika mande baba youya iyi mande youya baba komedi hatisi papa puresha regai vagadzira zvinhu zvavo vauidze mwana pavanoda isi michingogara tangomirira ivo musatira zvinhu zvepuresha baba komedi nokuti zvepuresha vatore zvehondoka hatisina imi mitichavabata vari kuuya nemwana pari ndokuchitagonyaya yekuvabata ndogara nebuda musodza chero manhechivaudza ndokuita futi continuous 21 days from nyamaozozi kwai uchada kuzodzoka ozouya mwana unenge angori pari pandisina inzwaya pambiri baba amandla atibubhuya apa tombubhuya ngechindau chebaviri imi misodzi mune mebudai ngeacomfort kana ngenyenge ndeyekuyeiswa pomwanamubvunzayava kuti vhiki rokutanga ndaifona kanganai ndiri kubasa ndaikumbira mafoto ake kanganai ndiri kubasa vhiki rokutanga kuzi mwana wauya ndichida unasakuziya bcause waikutokunokwata utomuka makusini utoticheka kudai munori kubona here kuda hewe utobata paditi utizwa hewe urikufema mani uende kubasa kudai kuti asi mani mwana unokufa here bcause vanhu vaiti chini usatora mwana wo unofa vanhu vazhinji veiti watorire guwa hama dzakona chaiyo kwepadhumbe vakatotiwa hatitori bcause iguwa muri kupawana saka zvinorwadza that's why ndede unasautsanakura chokwadi kuti pavari kana vati vari kuda kudzosana 21 days munoonaka chero vakatora gore vana comment asi tiine communication yemunhu una comment andinimo ndechikonawo kufona kuisawo airtime comment uri sei baba ndiri bho handiti kauro anyamboti madhara akati sekuru ndiri bho asi ndazwawo izwi rake zvopi ndondirirukira ndine 21 days zvinezvi ndisikazii voice rakomedi or foto rakomedi akatorwa ari zvandiri ndondamwazwa ndati handigoni kurwira komedi ndogona kuzviisa kuna mwari kutika komedi chero vekwadhube ndogona kuvapira kuti imwimwi pachenyu dhisaidhai mwega kusvikira mwazozwa kuda kuti nhasi togonawo kutsvaga jamba yapaari kuti tiende paari nemwana bcause ndakamupiwa ngevapenyu vozosvika mukufa veshe kubvkuti vakatoona kuti ndinogona kupusha ndaramo yangu mwana ndiinaye nemudzimai wangu
shuwa vari 2 baba namai vakatipa mwana vakasvika mukuru. So nguva yavachatora from today tichiende mberi ngairatidze serious yekuti vari kurespekta jambaya panyaya yamwana because handina wandine communication naye since ndakapesana nemwana akapfeka zvandiri so panorwadza shuwa ukachengete dai kuri kuti ndakambotanga ari munhu une gora chikoburisa episode yacho muda kuiburisa anyamachiburisa ndangotitaure straight kwezashuwa zvakareketwa pakutenge stendi inyaya yekurwadziwa ngemataurwa aitingaoitwa mwana ngemanext door taitiri chitakishopuzve achitatowe kotengwa but chiri kuitika munoona chiri kuitika zvitogona bakamukomentika zvinohwisisika vane shungu asi zvinenge zvakuomesera inini animaona nokuti ndikada kuti ndidzokere bheki ndinovati pavhiki rinoitai something mwana anogona sazouya ari more in pain manje futi ndevavavazve animaona tikada kupedza zvitogona bakomentika chokwadika tikasashandisa kufane kushandisa kudzora maemotions eduka mwana kangubatidza kuuya ndinova muri ipei neshoko rekunoti kwanzi ndipo ivhikitaitaimwana kuti asi pane zvavaronga vanava asi kune zvavari kuronga kuseita kupedza nyaya zvakanaka vakutifonera bheki vachiti kwanzi kana mukasati action pa1 week inobva yatofa yakaroti no imuma mundovataurika kuti pa1 week ini ndoda kumbokuratidza yangu kuti dai ndiri inini ndakanga ndatora mwana wakanga achengetwa Samuel ndomutora ndosvika pakuita dare rakadai ngeretiri nhasi ndiri Samuel ndisvika pafoni kutanga mangwanaka ndaimuka ndiri serious kuti ndisvike pane vanhu vaya vandataura navo pavoice kuti onaika zvatakataura zviya shuwa mwana uyu ndauya naye apamomirai ndomuzwisisa asi mbotasai pane madheti manje nechigwasha zvinoshanda kudai azvinoona mari upera kumwedzi nemutozviziya chigwasha chinoshanda security nechipaza nesecurity chipaza muchindidetserawo respect yavo kubva kumashure tichiuya kudai nepakaenda kumba waitoti hanzi tichipedza Tuesday ndikusvika nemwana baba kome mozati akubatsira kuitika baba kome ndakurwadziwa baba kome ndakurwadziwa saka zvitevedzera zvakushara mwana haadzoti wakushungurudza no comment ava zviri pamwoyo pavo ngavauye vazozvitaura kana mwana dini vauya vave nemwana pano mochitaura zvezvipamwoyo penyu ukazvitauraiko zvinonodzaisabatsira mwana dianoovese Bozi avana date nevaguraka kana irrespect muri kuona chiko izwa avana date revagura nditi isu tongoti okay togara kwetu yezi vanhu onai kaini onai anditika muri kuona chiko mbondipewo muri onai baba mani onai kudai ndiri inini nanditi anditi ava dokunza mwana ndaita pane date ndinoti okay it's month ndo panowana chi vanhu mari yozotumirwa chi ndo pawa gap rechi re1 to 2 weeks ndikazona pasina action after ipapo ndakona yes vakutoona kuti mwana kutoti mwana adzokeka varona kuti mwana hana kutochengetwa zvaanga ari uyu munhu uyu munanga South Africa anenge atokombeya life iyo yayo ukoko nelife yekunoku yakaine mwana otoona kuti no rega titaure kuti mwana adini adzoke ani mazvona saka takada kuisa pressure ari kushungurudzika ndicomment ani maona betakuzotaura zvezvovadzisukuda kuti paone ene mwana kavauye nemwana pano payadzi ndopochitaugwa nyaya idzi payadzi kuti baba vane zvipamwoyo pavo imi musiwotoyacha kumodurura zvipamwoyo penyu mwana auya tunomba ngolongolo 1 black rimwe momboriga kuti zvitaugwe mwana ane apa zvotaugwa hapana kwatende naye mwana vanga vasingatokuya naye vanozadai takauya zvina mwana topasesi miri wendesawo ataizotenderwa futi kuona mwana yes ini chandodaichititarisira nemapurisa pandakadzoka gabani yasani ndichisvika ndichivapastori kuti agreement iya chakasaina pandakasvika ari yechaichai wakanga aripo paitwa agreement iya yakafeila nepepa rikazo
hatikusii naro ukama hwako iwewe naJumbe wakatopera zvaiita kudzoka nemwana dei zvavanga vakangoti mwana uyu pasina kupiwa vaidzoka naye because ndokubata kwangu ini vaidzoka naye hama dzakasara uyu mukomana uri kureketa apo idai ane respect yemene taurire ndakaita naye pafoni muchifona papa tiri kutlabanuka wife oda yakatipa akasvika kumba simukire raakaita yachiuya otozvipa force yekuti ndiri kudzoka bheki nemwana kusvika paari asati apedza 2 weeks even tisikakomunicate pafoni unenge waratidza kamwe karespect kubva paipi takanga tiri kuti takabana so ukazoona uenda kuita 3 weeks hausina chinhu respect wouyazve wotiisa futi padare tokudayira futi wotipa dzimwe 3 weeks futi which means hautoti respect zvinonesa panditi vese vakashaisha mhosva yake kuti ndiye ndiri wasara ndizvo zvakutofira mhosva yevanhu vese ndiye wakufira chii ndizvozvo saka ndimopaona ndopokutika saka ini yati baba yadzosengadzinde paari yadzengadzinde paari asi ndosaka tati iwe uye nechi nemwana pano payadzi mukona patakagara panapa patakagara pa pavachauye nemwana tenge takagara pano musi wacho iwoyo black label fanda orange ani apa pamiri vagara akabata live yavo vari pakonapo gadzichitagwa makambochipisa izvi pamweyo penyu tiri paground asi motoapedzera ngemashoko hapana majojo ka majojo ina majojo majojo gana majojo mona chi kune nyanga dziri saidi rekwedu rokuti ndikanyangadzwa chaiko ndototwara ng'ombe kuenda naye ndeiusha yeipona ndotoguma naye ndotomudaidzira kuti ndoti maikamfoti vapa ndodaidzira SIS MELLY motobuda paglass kuda nditopuwa ndoti jo ropa rotobuda nditobva papo ndotorisiva foni iyo wazvizwa roti SIS MELLY vava ndio majojo saka ivo chero vakamazama vanogona kumazama pendini anogona kuzashanda because ndakapuwa mwana ngevanhu vapenyu ndandi makashaishirwa saka izotokira kuti mapopotero mwete ashata avacharwi nemunhu simba rokurwa remene saka ini ndakumbo bamnini vatipa chi 2 weeks handitika ngekuti timbovapawo kuti ngedu respect 2 weeks ini ndakuti tovapa 4 weeks yaba mnini 2 weeks anditi ini ndoti plus 2 4 weeks asi dzikapera paisi haisi passport rokuenda kumajojo harise ngezvokuti tizovati vouya tenge takavaningira teivazwa nezvevanopiwa kuti vane respect here kubva nezvetaibhuya zveyavo chero vakanyasi chero ushingi wacho vangaita sekadhi hapana remwana hembe hapana dzemwana havana hapana chinhu bhozi havana hembe vanayo ndakatombofunga kudzibatisa kuti dziende kumba ndoonawo ndikadzibatisa hembe bhozi pane muzukuru wacho ndotaura naye tafadzwa ndiye munhu wakambounza hembe chete kuti idai aiva aripo paimuruka mota naDhube ichiende kumba ndaipa mwana chero ndisikatoita kuti endai mwana bhozi ndiye munhu wakauya nepabhegi rehembe ahamba muhlabani muna ana mai eikumbira hembe kuti sekuru angu vafa vasiya mwana asina hembe akapuwa hembe akauya nadzo akati ndauya nehembe dzemwana idzi ndo hembe dzakatanga kupfekwa ndikomende vabva kotenga dzemari yakasiyiwa yakatorwa pachema yama yake 600 rand yozi mutengere mwana hembe mangwani izvi from there ndokutopedzisira uko saka ndiye munhu ndakatopa mwanawo saka uri kutoona nanhasi uri kutoona asati akona kusvika pane mwana nditaura nemafondokachiro chiita muzikasi matende atifiki atidi hama dzavo zvakati hatifiki zvakafani kuti inga wagara usina vanga vasina hembe saka indaramo saka zitoona ndiwo mwana kama Joseph motari chaiko hembe dzakatengwa nemuzukuru wacho tafadzwa munhu atofa nebhegi ndio akabudisa bhegi rokuti risuye madhindi wanga munhu atofa munhu atofa vanhu vakati hazviiti kutengera munhu afa shuwa ndidzeti mwana anotengerwa nemari yechema mari yechema kutengera mai vacho ndio vakanga mwana wakatengerwa wakange 600
namai vakatenge vakutengerwa zimwe kahembe ziende hama zacho zikaramba utadzira zvizvi zvinoonekwa kuti hembe inyowani akuende idzo vakadzagara kazi gumbeza wazakuna gumbeza pamusoro pebox mai guru wacho anga wandipa zvinhu zvafu kuti ndiberekese mwana ndakavhisa ndakaberekesa uyu comfort ndovhisa ndokachechimbomaisa pakofi ndorakatofukidza kofi rakanga rabviswa ndisiziva mai vagomenti kuti ndifukidze mwana vakaona kuti chidiki zvinotoira kudzoka futi kufukidza mai kuti vaone kuita zvakanaka iyo hazva zvakaoma vakavamapoti waikukatarizaazviiti kutengera munhu wemumochari saka tosvika kumochari tovapfekedza vanhu vemumochari vachati dhuku chairo kanzi ainga vasingari zvakashamisa hembe inga dzakaiswa mumapepa emabhina ebleki mwana mune zvihembe iye tafadzwa tinotaura ndi akatsvaka mwana ndi akatora bhegi kumba kwake isa hembe dzangu isa hembe dzangu yamuchera matende isa hembe ari tafadzwa uri kumba akaenda kumba akati chero tikae ngama zacho dzikauya kuti tokona hembe dzacho hapana bhegi dziri muplastic tozoti chiise vantura bhegi rake vantura bhegi kumba sekura kati handina mari inga chakaomera zvichirikati handina mari chidhuve chidhuve chakadai nekuomera kwacho kaoita zotopenga zvomukadzi afa chikati inini mwari handina zvikura hama zacho dzichave tichati chii istori chero akomenti uri kundirwadza kutaura chokwadi kuti vacho time yacho yedoko vaipfeka mauyu anozi mashinyira kumba mapusha rakavhurika mapurisa ari kutendera asi aneta pani nokutenderera handiti manje zvinezvi vane ava vari pamberi apo havagoni kuema kuti umbotipondi vane masiaiti vananyai vakuitora siriyasi ayatosiriasi nokuti munhu wemuno dianga ari kuforana kwanzi nhema zvapanapo asi unozi ungo chifowu umudaro amusungisa uko kesi yawo kuchaja ake maropu amare tilita kesi saka amweni kuti uyu unozvipindero atoenga akaomera stereki chero hama dzinotoziva kuti mwana hatengerwi chiringa asingatengeri ungakaoma dhuve wacho dhuve iwe ubetiasi uzamagireja wagozi pano uchada kuguma uzamagireja ugara yechema yamayacho vazinotengera mwana hembe chichi ndobva ndatengera chikuti chakona chishoti mwana wotopfeka mari yechema yamai vanhu vakata zvitu mari yechema uwinire chiefs yona moto ijiwe ijiwe iCape Town City United ijilo one note akayabakhululika but ari khani atazwane bese kombeni yoti otipo tinyarula yakho sayo chiefs ya na untswari kana tsongo kana isina go fe wasala pirates sana sitwile emna ena studio se dike sara sana senta star gore da tusa pirates so vaijile esa sa itrowile mna ani biwile la on go so pardai ona ko fe salengar 3 as farasha next week kaberle shabu kam final kaberle shabu kike me ukela Watabiza. Apana bana kimura korkema Mama ngona ya teka teka teka